part 2 mukataza maonje ekutumwa ndakaverenga mabhuku ekutumwa ini ndakaverenga bhaibheri charo ndikaverenga bhaibheri dzva ndikaverenga mabhuku avaprofita ndikaverenga mabhuku ekutumwa part 1 nepart 2 ndichidzokorora zvinondibatsira kuti imimi kana muchinge maverenga muone mawanira ndakatani Mwari amgaye hauzotizizerema nokuti iye chakaita kuti ainezivo iyoyo kutsvaka mabhuku aMwari kutsvaka mubhaibheri kuverenga mabhuku ekutumwa nezvizaro zvaizarirwa mufunga kuti ndiye anozarirwa asi anoverenga part 1 nepart 2 amgaye zvinofana zvikushandisewo semupostori weAfrica ugamuchire nokunzwisisa kuti kana bhaibheri chifana kunge uinaro unofana kupambana naro kuti iwe mundanyara pakati pane zako amgaye tarirai kuti apinda mudenga rechipiri apinda mudenga ano ndakasvika ndikaona muimba yakanga ine madhomani rimwe rakanga rine chokumusoro kwakadziva kumabhazuva rimwe kumusoro kwakadziva kumavirira rimwe rakanga rine chezasi kwakadziva kumabhazuva rimwe zasi kwakadziva kumavirira ndasvika ndamira mumba imomo ndakazoona kuti panga paine chakanga ita sekabati paseri pekabati pakabva pauya mukomana akanga akapfeka zvichena asi pazera rake airatidza kuti anenge ana makore 5 akatanga kunyemwerera achitenderera pandiri achinyemwerera achitenderera pandiri ndakaizoona nechokumusoro pakubudawo mumwe akanga achingorwezera rimwe chete asi akanga akapfeka gemenzi dzvuku kandi abva ndati ndakuziva ndiwani denja amgaye kandi akamuona chibhakera akafa denja chakaita kuti ainezivo iyoyo kuziva mbuya huudzwa amgaye anotsvaka zvinhu zvaMwari kuti uzvinzwisise kuti kana zvakupfekwa zvitsvuku izvi asi zvani angorova denja uye akawedzera kuti kunyemwerera aisendera pedyo naye zvikandi asiye zvino kwaakuya jaini amgaye haugoni kuva kure naMwari kana uchiverenga mabhuku ake Yeah,